Chokwadi pasi ya rugute, ruzinji rwe Zimbabwe ruripakati pekuchema shamwari yedu ya tesia. Yashaika nasi inonzi Teri G. Sose Calazi vata urao mashoko avo pamsoro pateri. Mubanditi ati, nasi ndatinda wana mkanawe kunoona Teri pa Arundel Hospital ku Mount Pleasant. So taka mirira visiting awa kutirishike, taa kutonzi haa, we are very sorry mkoma na atisia. Chipo, Mwari Vakunyaradze shamwari yako yaenda. Muri yako Teri, chema ine tariro. Mwari ndivo vanoziva. Amana, life is too short. Ngati dananei tichiri vapenyu, nekuti pasi harigute. Aya mashoko anyorwa na Se Calazi. Varwadziwa mushure mekuziviswa kuti Teri ashaika vatori pachipatara pacho panze, vakamirira nguva ye visiting hour. This is really sad. Chipo unyaradzwe na Mwari, it's not easy kurasikirwa nemunhu wawaigara naye nguva zhinji. Upenyu idova, ngati sadadira nei kana kutarisirana pasi nezvatinazvo, hapana achaenda nechunhu muguva, kana tafa ndezve pano pasi. Se Calaz tawanda, you are one of a kind. Mwari ngava kurangarire for your kind heart. Tichitiwo kuna sisi Chipo, ndo nzira yedu tese, Mwari vaita kuda kwavo. Toti zvakare to Teri's family, nyaradzwa inashe, ndova nopa nekutora. God has better plans for him. Rest in peace, Teri G.